Pamsoroi pastor in charge, Reverend J. Makaniko, Nemuri. Vatungamiriri vese, nevana hawa mwari vese. Maikre dima kwembere, ndini ndiri kutaura kwa tiri, wepa Hatfield Secret, United Methodist Church. Chiverengo chedu, chiri kubva pana John 20, verses 24, kusvika 29. Zatanga kuerenga. Now Thomas, called Didymus, one of the 12, was not with their disciples when Jesus came. So the other disciples told him, "We have seen the Lord." But he said to them, "Unless I see the nail marks in his hands and put my finger where the nails were and put my hand into his side, I will not believe it." A week later, his disciples were in the house again, and Thomas was with them. Though the doors were locked, Jesus came and stood among them and said, "Peace be with you." Then he said to Thomas, "Put your finger here. See my hand. Reach out your hand and put it into my side. Stop doubting and believe." Thomas said to him, "My Lord and my God." Then Jesus told him, "Because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen and yet have believed." Dai nguwa ya itibumiza, taizo imba, hymn 222. Zowamu kama ngwana aniwa na matahere. Kuna mponesi wako. Warewe ratenzi herese mdziiriri. Muna mato unesimba kurerutsa zvinorema. Kuti wambo tsondoreswa enda kona mato. Ndatinamata. Baba wangu ari kudenga ndinonamata panguva ino ndichikupai mbiri nekukutendai nerudo rwenyu rwekutipa Jesu Kristu. Ndinokumbira kufukidzwa nemweya wenyu nekuti muvhure nzeve dzedu dzemukati tikunzwei. Ndanamata ndiri muzita renyu Baba neremwanakomana neremweya unoera. Amen. Pandambotaura parumuko ndataura kuti Mwari vanoda kuti titende mawari. Vakataura kuna Thomas akange apokana zvaitaurirwa nevamwe vadzidzi kuti vakange vaona Jesu akamuka mukufa. Vakati, "Stop doubting and believe." Ndinoona Thomas apindwa nemuedzo wekupokana ukamukunda. Kubudikidza nenyaya iyi yekukundwa nemiedzo wekupokana nenharo, ndinouya nedingindira kana kuti theme yekuti tinokunda miedzo nekugara pamunamato. Ndada kutaura zvakaitika munguva yeEaster sezvo rino riri svondo rechipiri tabva muEaster apo Jesu anga ari kuzviratidza kuvanhu uye nekuvadzidzi vake abva kumuka mukufa. Ndichasimudza vadzidzi vatatu vakaingwa nemiedzo ikavakunda. Kana zvazvo vaviri vavo vakazodzokora kuna Jesu, mumwe wavo akafira muchinyangadzo. Ndichataura nezvevadzidzi ava nesekwenzi kana kuti nemapindiro avakaita munyaya iyi yekurayiwa kwakaitwa Jesu Kristu nemamukiro ake. Ndiri kusimudza Judas Iscariot, Peter naThomas. Vadzidzi ava vese vakanga vafamba naJesu zvakazara kwemakore matatu. Vakagara vakadya naye, vakanamata vakashanda naye. Asi pekupedzisira vadzidzi vese vakasvikirwa nemiedzo ikavakunda vakasiya Jesu Kristu ari ega. Mukufunga kwemunhu zvakafanira kuti tisaone vadzidzi vachikundwa nemiedzo. Taifanira kuvaona sezvavaigona zvese ngekuti vaigara vachiona muenzaniso waJesu wakanaka zuva nezuva. Asi hazvina kudaro vakakundwa nemiedzo. Judas Iscariot kanazvo zvaizikanwa kuti achatengesa Jesu. Pachezvake
akasarudzawo kutengesa Jesu. Akapindwa nemweya wekuda mari kupfuura upenyu hwatenzi wake. Akatungamirira vavengi kuzoratidza Jesu wacho. Chionai maratidziro akaita Jesu kumhandu. Pana Luke 22:48. Akasvikomupa kisi kutsvoda. Tinoziva kisi ndeye kuratidza rudo. Apa yakashandiswa zvisizvo. Hatinyepere here kuda vanhu isu takavavenga. Hatisekerere munhu here iye akabva matiri ngekuti zvinoirema. Hatinyepere here kukisa vadikani vedu isu tichiita gumbo mumba, gumbo kunze. Hatisi kukundikana here kuriritira mhuri dzemuchato nekuti tiri vana baba wenyika yese vane mhuri akawanda kubva mumhuri yatakatanga nayo. Wechidiki, hatisi kutengesa miri yedu here kuti tiwane zvinonaka nemafefa kubva kune vari pazvinzvimbo. Miri yedu itemberi raMwari. Hatisi kuinyangadza here tichiisvibisa tisati taroora kana kuroorwa. Mwari anoda mhuri dzedu kwazvo. Kubitreyana mudzimuri neuipi zvawo nemuto upi. Zvinounza bongo zvozvo. Nguva yelockdown tiri mudzimba dzedu chaidzo here kana kuti tiri kwese kwese. Ngativimbike nemhuri dzedu. Ngatirambe zviedzo zvekutsvaga rufaro kunze kwemhuri. Tiremekedzane nekunamatirana. Judas Iscariote iyeyu aizikanwa zvesembavha. Tinozviona kuna John 12:6. Sezvo akanga ari sahomwe aipota achichorora mari muhomwe yemari yebasa raMwari. Medzisiro yaJudha yakava yekuzviuraya. Saka John 17:12 achitaura kuti he was doomed to destruction. Haana kuzodzoka kuna Jesu Kristu. Chiedzo chakamukunda kusvika pakufa. Peterwo akanga ari wepedyo pedyo naJesu. Aiwa nekutenda kwakakura, asi dzimwe nguva aibvengedzera achimborasika. Zvaiita kunga aimboganhira, oita confusion. Odzokazve munzira kwayo. Paisarurwa vashoma wekuenda kuzonamata, aiwepo. Akamborambidza Jesu kuenda uko. Aida kundoita basa raMwari. Jesu akamuti, "Get behind me, Satan." Matthew 16:23. Anga asiri perfect. Jesu aimuda zvakadaro. Zvaanongoitawo kwatiri, Jesu kuti anotida zvakadaro sezvatiri. Nekutadza kwedu. Chinonaka ndechekuti Jesu Kristu wakatifira wakawigwa nezvitadzo zvedu. Wakamuka mukufa nekutipa upenyu hutsva. Mubvunzo wochiti, saka toramba hedu tichitadza here? Aiwa vadikani, ngativavarire kuita zvakanaka kuti tifadze muponesi. Pana John 18:10. Tinoona Peter ari kucheka nzewe yemuranda wemupisita mukuru ainzi Malchus nebakatwa. Chirudzi vadikani, mudzidzi waJesu anogara nebakatwa rekurwisa. Peter akaita zvakapesana naJesu. Zvekuita solution yekucheka munhu napo iye Peter aifunga kuti Jesu angafara nazvo zvekurwirwa nebakatwa. Zvombo zvemutendi ishoko raMwari nekunamata. Sekunga zvisina kukwana zvekukundwa nemuedzo, Peter anozoramba Jesu. Airwirwa. Akamuramba katatu, jongwe risati rarira. Akazochema tadza kwake akadzoka kuna Jesu. Jesu anoregerera. Ipo paunozoona Jesu achiti Peter the Rock, apo church ya Jesu Kristo inozowakwa. Nesuwo maKristu nanhasi, tinogona kuiswa pedyo nevatungamiriri wedu pedyo pedyo. Tinogona kuitirwa mafavor navakuru vakuru. Zvakadaro hationeki here
tine mapakatwa akasiyana siyana. Hatina here mapakatwa atinofunga kuti anotichengeta nekutirwira. Hatina here zvatakacherera padzimba dzedu kana zvatinochengeta mumba dzedu sana sekuru anotichengeta. Hativimbe here nemidzimu kwatinonamata kana tafunga kuti Mwari munamata hakunze mhindu. Hatina here mapakatwa emuromo kutaura zvinoodza mwoyo yevamwe kusvika wabuda mucheche. Wadikani, solution haisi yekutema vamwe, yekuuraya vamwe, yekubira vamwe, yekurambana, yekuengana, yekupomerana, asi kugara pamunamato tokunda zviedzo. Hatirambe Jesu here munguva yekuoma kwezvinhu. Nguva ino yeCOVID-19 tisatize Jesu. Sararame mararamiro anoti Jesu atarise rutivi nekunyara. Ngatirambei tichishanda nesimba pese patinokwanisa, tirarame zvakachena tiri pamunamato sezvo 1 Thessalonians 5:17 anoti pray unceasingly. Tisanete kunamata vadikani, tichinamatira mhuri dzedu, tichinamatira chechi yedu nenyika yedu. Wadikani, kusimudza pfungwa nezvinokora nezvinodhaka haisi solution, hausi uchenjeri. Zvinodhaka zvinokonzera kukuwadza mwiri iri temberi yaMwari, uye zvinotipinza muzviedzo zvakawanda zvinokunda kurarama murujeko rinenge randova kubva pane rimwe dima kuenda pane rimwe dima. Miedzo yotikunda. Thomas aizikanwa nezita rinonzi Doubting Thomas, kuita mukurumbira wenharo nekupokana. Hazvizikanwi kuti akambenge aripi apo Jesu akasvikira vamwe vadzidzi gumi. Haana kumboisa mupfungwa kuti sezvo zvakange zvataurwa kuti Jesu achamuka kubva mukufa, zvinogona kunge zviri zvechokwadi kuti vadzidzi vakamuona. Akafunga kuti vadzidzi vese ava gumi vari kunyepa. Pane dzimwe nharo vadikani, notitadzisa kuona zvedenga. Mweya mutsvene unosuduruka kana usiri kupiwa nzvimbo. Zvokupokana kwake zvakaita kuti Jesu angosvika mune vadzidzi akabva aaddressa Thomas individually akati, Thomas, stop doubting and believe. Nesuwo tinoda Jesu kuti atibvise muchiedzo chekupokana kana kudhauta. Kurunzirwa misi yese kwakatitenderedza mangwanani, masikati, manheru neusiku. Zvotoda kugara pamunamato kuti tikunde zviedzo. Mazuva ano vamwe vachine nharo kuti COVID ndeyekure. Ndosaka vanhu vari kuoneka wakamwararira. Hakuna social distancing, hakuna kugeza maoko kwacho. Vamwe vanosvipira pese pese mate kugara kumba kunenge kunoruma. Izvi zvese zvichiri kuitirwa kuti tichengetedze upenyu hwedu. Vamwe kunzwisisa kuti Jesu akafirawo neni zvinorambika. Zvinoita seano fevha vamwe vamwe vasina hanyanani. Vadikani, Jesu anotida tese. Tomasi akazodzoka mukufunga akabvuma nekuti Mwari wangu natenzi wangu. Nesiwo ngatisiyanei nenharo dzinotikanganisa. Mukupedzisira vadikani, ndiri kuti ngatirambe tichinamata kuti tikunde zviedzo. Kana Thomas vakakundwa nemiedzo vakazodzokera kuna Jesu, nesuwo tikakundwa nemiedzo atidzokere kuna Jesu. Anotitambira, saita saJudha akafa nezvitadzo zvake. Mwari watibatsire nekutipa simba rekukunda miedzo kubudikidza nekugara tichinamata. Usara Baba nere Mwanakomana nere Mweya Unoyera. Amen. Regai ndinamate. Mazviita Mwari nekutaura kwatiri kuti ngatigare panamato kuti tikunde zviedzo. Kana takundikana Mwari, tidzoke kwamuri kune upenyu. Garai nesu, tigarewo nemi. Muzita renyu Baba nere Mwanakomana nere Mweya Unoyera. Ameni.